Nemakurukota enyu. Nyaya yangu inoti zvakati zvakati zvakati. Nyaya yangu inini ndakakwira dare zveshuwa ndichiti mukadzi handichada. Handiti dzanga dziri hasha. Nezvaitika sorry. Nhasi muri kuti kudii? Ndadaro ndakazombotaura nemudzimai kuti ndigone kumbonzwanana naye. Akanditi shamwari inini zvako handichada. Handiti ndabva ipapo ndakwira dare kudaro tikumba. Ndabva kumba kuseni bva ndaya kubasa. Basa kumba bva arongedza zvinhu ndiri kubasa inini. Ndabva kubasa kuma past 7 ndichisvika pano panoona mukadzi haapo. Pandafona Mukusanganisa nyaya. Imimi mati makuda mukadzi. Handiti? Rega tipire kuna amai. Ndanzwisisa kwataenda. Rega tipire kuna amai. Amai, anzi andichada mukadzi. Hayi dzanga dziri hasha. Inaipota amai vanongoti zvapedzekera koi kumba. Ndikuda kumumonyera. Handichada. Mune vana vangani? Vakura sei? 2 years. Munofunga kuti chavachengeta sei? Oh. Samukugona kuvachengeta moga. Mari? Wangara kwamai venyu. Asi murume aiti dzadziri hasha. Murume ati dzadziri hasha. Musi wacho vatikanetsana ndiye vakazwa kuti iwe uda kuchimbira nana ndisiri papo sindasvika kuno vaifana kudzoka vaenda kubasa manheru kodzoka touya nani ivo vangoti kungonzwa nyaya kubuda kuya kubasa kunokazoona Ino nyaya dzacho idzodzo dzamukanetsana kwakuri kunyepa here? Because munhu unofunga kuchikorera kwakuri kunyepa here kwenyaya dzacho dzadzi nyaya dzei? Vakandinzwa vaifana nepafoni wandinzwa kudaro vaifana kudzoka. Munhu rudzii? Pane munhu wemurume andita naye pafoni, aifana kudzoka nditi wondibvunza kuti vamadzimai munhu akakuta naye pafoni ndiani, manje havana kuda kana kudzoka. Aifanwa kudzoka kuzotaura ndiani? Murume here akakaiswa kuti mukadzi aifanwa kuexplain kuti, ah baba, zvamuri kufunga hasirizvo, zvaitika zvakati zvakati? Anofanwa kudzoka murume here kana mukadzi? Pamusoro yechangano zvakaita ndozvekuti vakanzwa nditi nyaya iri panditi vabva vabuda vachienda kubasa, wadzoka wada asati vadzoka kubasa vazoona sabhuku vamhando zviti zvinovaonesa munhu yekudai izvi tikafamba sisina kuti tiyani anotisa munhu engauya kana Ezvinomauya kwamambo sikuti hazvina kunaka kuti vanhu varambane. Kukanganisana kuri mumba umu, munogona here kudzokera kumba? Pamusaka pei? Kana maomesa imimi mwoyo wenyu kuti handichada murume kuti zvakandiita, kureva kuti munhu amaita naye pafoni yange ichokwadi? No, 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 hasi zvireva naimi. Munhu akatadza haasi munhu waunaita naye akaipa, haasi chikomba, isekuru kana kuti mumwe munhu akaita imwe nyaya. Handingasimbirire uyu ndasadzoka yoga kuti aiwa, zvandakaita zvezve ndakamasa. Saka mina vataura munhu zvakanaka, izvi zvakaita zvakaitika, yes, of course, but nhasi chaungazorambira iwe kutosika kuti aiwa iwa iwa iwa, kureva kuti munhu waitaura naye chikomba toita kupa simba manje kuti ochibva wabudira kuti mumbawo sizvoka. Naye kansela, naye kansela, nokuti ari makansela angu, nyaya yakadai muiona? Nyaya yakadai amai vane mhosva yavainayo kuti dai vakava nechivimbo vaiti baba dzokai, nhamba dziye dzinaitaura nadzo netsitsi. Level yaringe uri ipapo nelevel yaunongokudzirwa kuona kuti inenge yasiyana. Saka une faith nelevel nyowani nekuti yakuita sei kurasisa ndingotauro chiprofita. Vatenderei vape mukana amai ava vanyatsotsanangura ipapo kuti vari kufambisa sei. Ndachida kuti ndivabatsire. Tsanangurai chinhu. Munoziva baba vakarwadziwa ka, ndochamuri kuziva chakaita kuti varwadziwe, ndo chakaita kuti vasvike kumhanya mhanya kwese kwavakaita kuti mukadzi achada. Mukutoziva chinhu chacho chakavarwadza, but imimi ndimi munofanira kudzoka kwavari muvatonhodza kuti aiwa, ichokwadi here kana kuti hachisi chokwadi. Nhau iripo kureva ida kuziva chokwadi anditi panguva yacho. Achakoziva tese. Tatese vaudzei. Vazvinzwirewo munhu. Ipapa. Vapei mukana ndoti vapindure mubvunzo wani. Pindurai mubvunzo kuti bataita sei? Avo vanoteerera. Vateerera. Tese. Dzokeredzai mubvunzo temu. Ava vakashandisa hasha nechikonzero chokuti pane zvazvaitika. Handiti ka? Nhasi vaudzei zvavaifunga zvacho kuti hazviziri izvo kana kuti ndizvo. Zvavaifungira zvisiri ndizvo asina zvayo. Aiwa. Kudaro. Zvakamatsanangura kuti zvakafamba sei. Changamire, bvunzai amai kuti mimba yekudai ndeyani. Mimba yetinao ndeyavo ivo vairamba ndikati tichaone kana mwana bereko kuti mwana ndevana vati mwana totomira kuchigara pamba pake. Ko inini sei munopa mukana murume kana mune mimba yake? Mimba vakagara vakaramba vakati saka taura Hamusamapindura. Anokurambirirei mimba yake? Ini ndomubvunza kuda kuti panapa darika richitora nyaya yoda kunzwisisa kuti toenda kupi. Mubvunzei kuti iwe mimba yekufungwa ndeyani? Naiwe shamwari. Ukufungwa mimba ndeyani? Ndopane nyaya. Mudzimai wangu akabva kumboko kunogara nemumwe murume kututa zvinhu pamba pangu achinonogara nemumwe murume akasiya mabhachi angu inini akapega pamahwindo apa so nemapegi mabhachi angu inini ndakavabvunza mimba vachiuya vaenda vachibva kwamusiwa vakatoita chipo chemwedzi wese vari kwamusiwa tanetsana futi rinyaya idzo kuti vane munhu aidanana naye kuSt Alberts afona achiti shamwari yasekuru wavo ndikavati kwenini shamwari yasekuru yenyu inokubvunzai kuti koyoyo wakadii kundifonera unozoenda sei usina kundifonera zvikanzi ndasina airtime zvikanzi usina airtime ko wakadii kutumira mwana zvikanzi ah ipapo pakapotseka ndakati madzimai munhu wari kutaura naye uyu ndiani zvikanzi shamwari yasekuru wako ndikati ah shamwari dai ndiri shamwari yasekuru wako haifaniri kutaura mashoko akadai so hakuna apa hapana kuchena taura nyaya mushe mushe handinozoendera mberi panakukata Munhu anonjere chaidzo dzakakwana kwakutaura kuti amai ava vati havachada nezvavo but vane chikomba kai vanotaura vega kuti vane chikomba vatori nechimwe chiri muno machakona Amai, muri kugara kupi? Muri kugara nani? Nemhuri yenyu? Including baba. Ko munhu akaita shanje, murume wenyu wamugara naye akaita shanje, zvakaipa? Haiko ukasati asvika. Tati murume wenyu uyu akaita shanje, anzwa muchitaura pafoni nezwi rikashoshomera rinoratidza kuti nderomumwe murume, zvakaipa here? Shanje chii? Handiti ndorwamukavinga kwamukabva rudo irworwu rwamakuitirwa shanje kuti ruchengetedzeke. Zviri kuitika ndezvekuti hamusi kupindura mibvunzo iri kubvunzwa nedare. Baba ava vakagumbukire ya hamuna kupakuda ipa. Ndiani ko munhu wamaitaura naye? Ndiani munhu wamaitaura naye? Sunungukai. Aha, Gideon Kadikon chii chenyu? Gideon Kadiko chii chenyu? Makataurira here baba sekutaura kwamuri kuita? Ah, baba, munhu uyu ndakambodana naye. Haana kuda kubvunza. Saka chivataurirai tese takateerera tione kuti toda kudzoka futi imba yenyu ive imba yevanhu vanotaura chokwadi. Vataurirei baba kuti vazvinzwisise pavakahakira pai pai. Munhu akaita kuti vahakire ndiGideon Kadiki. Mukomana wandaimbodana naye vatsanangurire. Mama, tsanangurai. Iyo message yei chione Ozi murume iyo tinayo. Titori ne audio mama. Unotonayo? Mati tasepa pa wakatorohwa kawa nyawe yakatomboya paporisa. Oh, ya Gideon Kadiki. Ah, kwete ya Gideon Kadiki. Aiwa, Eh, ya Gideon Kadiki. Saba iyi. Murume hamuchada. Hamuchada. Chimupai shere. Iyi Gideon Kadiki. Chida kuti mungonzwa Gideon Kadiki. Aiwa. Vape zvikonzero. Vape zvikonzero. Vamai varambidza. Kati hapana munhu unomudari. Ini shava ndasiya imba iyi kwamuri nokuti maindirova, maindituka, maindishungurudza, maita zvakati. Ndozvandakurambirai izvi. Toona zva chokwadi munhu arambirwa zvakati. Kumutambidza sherera hakusi kuda kuti atimboziva kuti chii charambirwa. Anonyora chichiva, arambirwa chii munhu. Taurai zvamamurambira murume uyu. Pamusoro yenhini, aishamba kana iri chii. Aiwa ndakurambirai zvakati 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 zvakati. Toona zvinhu zvitatu kana zviviri toziva. Taurisai. Chekutanga. Taurai murume uyu. Chekutanga baba vemunhu ndakurambirai handichengete handisapota mai yangu zvanondiita zvese kubva kuvana kusvika pandiri kana kugara pazvipfeko nyangwe mukafondana nokuita zvese nyangwe ivo vanozviziva nyangwe tikanzi enda pamba pedu tabata taisa mudziyo yangu kana apa kana zvinhu zvangu kuti ngavabate zvavo zvakanditengera nemari yavo hapana kubva nditanga kugara nababa avo mari ndakatotari ndo mari ndakatenga mudziyo yavo ndatenga tumapoto mamwe mapoto angave mabhaketi mazhinji mamwe ndame yangu anondisengera chechipiri chacho ndiniwo zvangu ndanoda kugara vachadiwo nezvavo sezvo ivo ndovakatanga kuda vachida nechii nezvavo Amai vakangwara vari kuziva kuti vakanonoka kuramba murume uyu vanobatwa kunzi iwe mukadzi womunhu usudana nemurume womunhu. Saka amai vanozopedza varipo. Idzi nyaya idzi hadzakukuza ndechiona vadzikweni ava kudana nemurume womunhu ivo vari mukadzi wechi saka advice yavapuwa kunzi okwadze nenoramba murume nokuti ukabatwa unoti handina chii asi atenderani asi tikuvaziva kasi ratuwaziva andikokuzikanwa mukuvaziva Arikusvisikana nokuti kuti ane baba waisiri yavo arikakaita kunokudzonipa aiwa ai makanyanyisi munodya here amai amudyi madikadika anonetsa madikadika Wauya nani iwewe? Inini ndauya ndega. Hauna hama iri pedyo? Hama dzangu kunoku mai vangu vari kumazuva sofa vakabatikana. Vasungwa zvakanaka. Nhasi baba vangu ndisekretary wangu dare ndosekretary kuti mangwana mukadzi kana ada kudzoka anotora shere kupi kudare kuno kuti ndafunga kudzokera nemurume wangu nokuti kwana hakuna rwendo wandaona achienda mai unonopa shere vanofanira kubhadhara mari yavo kuenda dare namai mazuva amai unodzorera mari yedare Baba baba wako nhasi tarabwa vanhu Right, tokuonai amai chakonai munonyura muna munonzi mushako vanonyura amai muchakona munonyura chiendai baba venyu havana kuuya vanga vaida kuuya ndinotonga navo muno mudai asi mazvinzwa zvataura mazuva ano ndoaziva Tinotenda chomani. Mwana wedu waramba. Chipo kashiri. Kana iri kushaya kukatinenge kamasi. Baba wangu.